chakaita kuti usimuka unomutsvaga saka paukaenda paukamutsvaga yauya kumaoko kwako iwewe wachanomupa bonde ndiyani saka wakanga uri kumupa here uya akatiza mubedroom ndakatombotaura nyaya tikatombotaura neukama zvaakatiza mubedroom wakatora matanho yapi ngwese taedza kutaurirana pamusoro ichandarume inini chimiro chiripo chaicho mudzimai wangu akataura sokutaura kwaaita iwo handisikuda nezvani nezvako iye ndiye akandidzinga pamwe vari kukangana vakati hanzi wakaremara ndoda kuti ubude ndakurara nevana vangu murume uyo ane utsini anotora mapenda angu emukati nini chandiri kunyanyotyira upenyu hwake mira jonda akanyanyandiabhisa zvakanyanya handidi kunyika nenyaya yekutora futi zvipfeko zvangu zvemukati 2 years haisi nyore mambo Hasha TV nyaya sezvadziri Isaac kuya kudare kwa mambo undiudze paumire maringe nemba yedu Sakana. Privilege zandaverenga ndizo. chokwadi Isaac zandaverenga wakamboziverengebo. Wakasimba. Unobvumirana nazo here kuti unofana kumutaurira paumire. Privilege zvakokorwako nemuchi. Wotini privilege ushe. ini privilege ushe Ndinobvuma ndichataura chokwadi. ndinobvuma ndichataura chokwadi Chokwadi choga ndipasina nema. chokwadi chega ndipasina nema Mwari vandibatsire. mwari vandibatsire Isaac usimuzoro kwako werudyi. Ini Isaac Karambwe. ini Isaac Karambwe Ndinobvuma ndichataura chokwadi. ndinobvuma ndataura Chokwadi choga ndipasina nema. chokwadi choga pasina nema Mwari vandibatsire. mwari vandibatsire Zviyata haram. Anizvo. bli watichi Anobvuma. Anobvuma. Thanks. Privilege. Chii chaizvozvo chaukuda iwe kuti ubudire pachena kana kuti uudzwe naIsaac maringe nemba yenyu. Chaungataura ndari we ndiri kukukumbirai kuti mundibatsirewo kunzwa zvandiri kuda kubva kumurume wangu Isaac maererano nemba yenyu. Zvinhu ndizvipi zvauda kuti zinzwike? pamusoro ive dare ini ndinoda kuti nditi Isaac Karambwe ngandibudire pachena nekuti imba yandiri kutaura tava nemakore 2 pasina bonde tisingaite sababa naamai saka ndatoshandisika pati hatina kurambana anenge achirevei iye akatondiramba kare ndinoda kuti zvakatanga 2023 Isaac Karambwe aishandira kumuzarabana aiuya kumba anga asingafoni ipapo daiva nemwana mucheche aingouya asina kufona odzokera aitoudza musikana webasa kuti ndaenda ndaitozodzwa nemushandi ende pamakore iwayo 2 anga asingatengi chikafu aingondisiya ndine vana 3 vakomana 2 nemusikana 1 ane 2 years zvekare Isaac Karambwe aifamba achindisvibidza zita rangu kuchechi mumaraini saka ini ndainge ndakanyarara ndikatombotaura neumwe muzukuru ndikati kutadii taona kuti kosei chii chiri kuita kuti arare akapfeka hembe akapfeka mabhachi akasunga bhandi inini akandidzinga mumba mubhedroom achiti wakaremara kuda muno ndobva zvikanzi ko chii akatombobvunzawo muzukuru wacho chii ingava chii chimboendai kuchipatara akaramba 2024 ndikatomboenda kumapasta chaitika manje aibva nzvenga aigona kuti pamwedzi let's say mwedzi waJanuary aingouya kana kuti 3 days obva atotiza oenda kumuzarabani wakumuona February 2 days
aenda kumuzarabani March kusvika 2023 apera nguva yemaelections akangouya vakapiwa chingwa paya paroad apa panguva yamunangagwa paikambeni wapa auya nechingwa nemadringa totora vamunangagwa aingouya achingosiya zvinhu achitora vana achienda akandi-ignore for 2 years tikatomboendesa nyaya kumukuru wekuchechi kwedu akasvikawo paakaitadza akati endai mumbofamba endai kuchipatara iye akaramba chikumbiro chako chikuru tachinzwa kana chiti ndachinzwa ndiri kureva kuti mukati mekurarama panyika mukanzwa kunzi munhu aroorwa pane zvaanenge aroorwa iyo zvaanenge aroorwa zvinyo zvisiri kuwanika hatunzwisani zvaroorerwa privilege naisaac iyo zvinyo zvisiri kuita sei kuwanika isaac imbotsanangura chinzwe madyiro akuita bota kubva kuda privilege pamusoro shangamiri ndakatarisa nhau iyi yandiri kupomerwa ndinoiramba ise pandiri kunoirambira nyaya iyi ndepekuti ndiri kurwara musoro ndakasvika kuchipatara ndobva ndari ndiri kurwara ndotaura mudumbu musoro auri aupora pandakaona samoni ndikati ndakatofara kuti pandakuendawo kwachangamiri nyaya yangu yakunodi yakatogadzirisa nyaya yakatanga kuitika kuti zvizosvika pazvasvika. Alright. Ndoda kuti rinyatsofamba neuso hwakanaka tisaende nemahende naika tiri kuenda but tiri kuenda nemahende tinoda kuti tiende neuso. Ichokwadi here kuti wewe uyapisa ati makore mairi ndozi chokwadi usina bonde naichokwadi chitaura kuti chakonzera kuti zvidaro amai ndivo vakatanga kuramwa mubhedhu tanetsana nenyaya maprofita kudai kwakatorwa hembe yemwana yakaenda kumuprofita ini ndandakagara pamashops amai vaenda kuharare kunotora peyero ndo vanogara makadhi acho ese emari ina handina chandinodi chandinogara nacho vaenda kupei ndasvika kumba ndabva kundaishandira muzarabani mazuva ndasvika kumba ndakangoti ndinombonotandira kumashokupa nichi pade vangu kumba kwanga kuine musikana webasa nekamukomana kangu kadiki kari 22 ndakavaona ndiri kumashopu vachipa mumwe murume wavaipa hembe ndakangofunga mangu ndakangoti pamwe hembe iyi sezvo musikana webasa ndikabvunzi pamwe ari kuhama dzake sinzi ari munhu wendokana ndazodzokera kumba kumasikati mwana wangu pakati baba kumandigira yogati here pandati inini inopanda kuno mashopu ngochipei ndipo akati ndakandaenda nehembe yani yandaje naije ndo mukomana wangu mukuru ndikati hembe waenda naye kupi zvakanzi murume wamaona anga ine mudhudzi wendiapo wachi hembe ndokuchidzoka pamusikana ndikati wewe amai havapa inini handichi ndanga ndiripo kutora sei hembe yemwana wangu inini kuenda naye kunopa munhu zvakanzi aiwa baba musanetseki muri kuona namba idzi ndedzamadzibaba daniel vafona kuti zvanzindipe hembe ndikati kwewo wazovapa sei usina kutaura naamai zvakanzi hembe iyi amai mama vatondifonera kuti chi ndipe madzibaba achi hembe ini ndokuchifonera madzibaba aya ndasingavaziva ndobva vanditi ndakutosvika kuno kunonzi kuchitsitsi chapta zvaka ndakutosvika kumba ndikati madzibaba tandikumbira kuti ndini baba vemwana ndaona mapiwa hembe amapiwa nemusikana webasa wokumba ndini baba wechi vemwana uyu ndobva vakanditi aiwa pane munhu wandoda unobatsira ndakati chindidirekta ikundogara papi ndobva vandidirekta madzibaba ndobva ndaitora bheki rangu ndatevera kupi ikoko ndakavafonera ndichivabvunza mudzimai wangu ko hembe yemwana zvakanzi pane munamba tainga chida munogoita zvinhu namadzibaba musingataurire ini baba wechi wemwana shuwa ndakanotora nguwe ndasvika kuna madzibaba ndakavabvunza ko nguwe yemwana wangu mamuda kutenga vakati tachida kuisa mahari togara naye 3 days tichiita munamato wechi tauya naadzimai wenyu asi vadzimai wenyu havana kukudza here ndinotovaziva vane mwana muchechi shuwa tandine kamwana kachi
mwana mucheche Waive muna mati wei. Vakati hanzi pade mhekuya ndaona ipa mwana wavo wei asi ndataura ndawirira nani nhadzimai ndakatora nguo yemwana wangu yero ndokuchidzoka naye kumba ndavamirira kuti vadi vauya amai ndikati amai ini zvaitwa hembe yemwana wangu handizvizivi ende chitendero chandiwirira nani nacho ndakatora hembe yebva ndapisa kubva musi iwozvo kumba hakuna kugara kwakatanga kuti ari kunoisa amai kusvika pavakataura kuti aiwa inini kana nekurara neni handicharara newe ndobva vatama bedroom ndokuenda kunogara rara nechivasikana basi. Alright, zvakanaka. Amai, zviri yeri kutenderera. Zvanzi imimi ndimi musoranzori. Pamusoro pembatya dzamakatora dzichienda kumuprofita. Ichokwadi here kuti makatora mbatya kumuprofita? Ini ndaiva ndisipo ndaiva kuharare. Izvo zvavari kutotaura ndisi kutozviziva. Hamuna here kuzonzwa kuti kune mbatya dzanga dzatora kuenda kumuprofita? Ivo ndo vakatosara vachitoita noise nemusikana webasa. Teerai. Ngati imimi hamuna here kuzonzwa kuti kune mbatya dzaenda kumuprofita? Ndakatozonzwa naivo vakutotaura kuti ndayanda. Mukazoti kudii maudzwa? Ndikati kosei azopiwa muri kuti inini ndindamuti apiwe ini ndandisipo inini izvozvo ina ndisi kuzviziva kana akunyeperai sei mazoda kuti inini ndindataura naye madi kunzwa kumusikana webasa wachona because inini muprofita wavari kutotauraka ina handitomuzivi. Tera privilege musikana webasa ari pamba ane 90 or 95 control over here ndamai handitika chakakutadzai kuti mumushedze anenzandisavai musikana wacho anonzi Messi. Chakakushitadzai kuti mungoti Messi yakumi wewe ogara matima mbatya yanhingi watora waenda naye kupi baba havari pa vagonyatsoziva kuti hazvinai chokuita nemi. Did you ever do that? Ndakamubvunza akati zvechokwadi ndatora nhingi hembe ndichimupa. Ava varipo here pamakamubvunza? Ina ndicharangarira nokuti zvaadi makore zvaitika. Kona ishumba mubvunzo wangu uri kuti tanzwa nyaya yemaprofiti ko imimi akakuti buda mubhedroom ndiani unowandiwo nyaya yamakuripota kuti murume haasi kundipa bonde akati buda mubhedroom ndiani iye ndiye akandidzinga pamwe vari kukangana vakati hanzi wakaremara ndoda kuti ubude nda kurara nevana vangu kungoti kana vanhu chigarisana kana pano padare munhu anenge akunyepa akunatsasaidha nyaya iko ndeyekuti imi mafanira kutaura kuti kana papadare manzwa here munonyachitaura kuti mimi ndimakatisa imi munofanirwa kupindura kuti inini 1-2 zvinova ndo zvatikuita sei ndopane nyaya makadhi ataurwa nababa kuti anzi vanogara nemakadhi ekubhengi haana kana dhiri ndiva makaenda vataura ipapa ndopane nhawapo buda pazvo ndikotaurai privilege ndoda kuti ubvunze murume wako handirika mibvunzo miviri chete chete mibvunzo mingani right rega ndise mitatu isiri diluted yakanyatsosimba chaiyeyo handiti whether apindura chaizvo kana kuti hazvisiri zvezvo hazvineinewo handitika mubvunze tinzi yauri kudai uyu sezvakaita sende hatimboti ndini iwewe handitika ndai mubvunza inini kuti iwe Isaac musi iyoyo ndakarara pamakumbo pako uchindibvisa mafunzo emunzeve hauna kundisvipira kumesei wenda angazoti kuti izvo hazvinoinewe famba iwe mibvunzo mingani mitatu mubvunze chizvo handeitoni komusi uyoya pandakataura kuti ngatigadzirisa neitidzokerane makati chii because hatingamboti nyaya yemuprofita ndiyo yakatitadzisa kuti tinge tiri tese takataura kuti ngatigadzirisanei ende nyumi ndimaitooma musoro mufundisi kusvika atosvika handina kuti paitsananguro pai mubvunzo mubvunzo unechi here bvunzai chinzvo kana musina munongotandira zvokubvunzwa alright
imwe istep ipi yamakaita kuratidza kuti muri kuda kuti tinge tiri tese zvamuri kuti ndii ndakakonzeresa chii chakaita kuti 2 years dzese dzipere pasinawo kana kuti muisewo action kana kuunganidzawo kana hama kuti zvigadzirwe kureva kuti ava kundeka kubvunza wabvunzewo mibvunzo yako mitatu. Mubvunzo wangu wokutanga mudzimai wangu unondida here? Pindura. Pindura. Nokuda kwe Hongu kana tukwete. Hongu kana tukwete. kweti Haumude. Right. Mimpe mkana. Usamanyirire. Murume wako akuvunza. Ati unomuda here. Wachichi. Kweti. Haumude. ndichamuda. Tiri pamavambo. Wazvinzwa? Yopatadzoka. Ndiri kuda kuti ndinzwe kuti ndakuwapiwa mukana wekuti mubvunze zviri pamwoyo pako zvanga zvichipisa nditi uyo abvunza mubvunzo uri straight akamhangara akatenga samoni ndiani ndini right wakatengerei iwewe ndakatenga ndaida kuti ndizive pamire pfungwa dzake nokuti aingonyarara asingatauri pasore privilege hauna kuti here inini 2 years tisina bonde. Regai apedze mibvunzo yako. Pedza mibvunzo yako. Mubvunzo wako wokutanga wabvunza vabereki abvunza privilege kudzimai wake unochida here privilege ambotsenga mukanwa izwi richiramba kubuda ndokuzorimanikidza kuti riite sei ribude kuti kwete handiti bvunza munhu masara miriri utumwana dare azotonga here iwo ndiwakutotonga iwe vane dare zvakutaura iwo mubvunze turesara bvunzo pane zvinangwa zvenchibvunzi mibvunzo yechipiri inini ndakatransfer kubva kuZarabana ndichiuya kuzoshandira kupi kumba kuseminari nditi ndisaka ndikubvunza kuti inini kugara kwandiri kuita pamba naiye arikusvika kugara kwandiri kuita pamba newe uri kuzvigamuchira here? ndinozvigamuchira chandisingadewo inoizi munoita noizi muchifamba muchindinyeya ndozvakaita kuti ndizotiwo kwete kuti ndirambe ndichidanana nemunhu hakuna murume anokuda anokutaura kuvanhu hakuna murume anokuda anokushora chechi nepese paanofamba chiteerera bvunza wokupedzisa iwewe bvunza wokupedzisa mubvunzo wokupedzisa wandiri kubvunza madzimai angu mudzimai wangu ndokuti pakushanda kwatinoita ndiwo uchange uchicheketa mari yedu mari muchireva ipi taura nyaya Imewe shamati. Atereng privilege newe Isaac mibvunzo yenyu yese nguva yandakupa yemibvunzo yase iwe privilege kana vakazozvifunga vamunzira kuti paipainenge ndichitenge ngadaenda bvunza kuti zvakati hazvisina basa nokuti ndakupa mukana wakodini wapfuura zvakangofanira kuti wabuda muexam room ozotanga kuona kuti kwese namba 5 kwese namba 6 inokopa ichinzwa inzwa kumira chakati chakati hazvichakwanisa kuti dzodzereka kubva kuti zvimusei mibvunzo yako havasina ngaida kudzanira ndoda kubvunza kuti pa2 years dzachona waingouya uchidzokera kureva kuti kune kwawairaramira ende pawaiuya uchindiwandira
unoda kuti izvoni pa 2 years dzese wairarama nei owa kuti kune vaiti wadira wairarama endaindiona mupindurayo soya ukuseke iye apa vasekeseka uda kuti pamarike uchabhadhara ukuseka zvisikasekese situtopadaiti atidi kuti makezi atinoapindure mbundo wake wabvunza zvanzi naprivilege iwo pamakore maviri wairarama makore maviri aikurarama semunhu chingoro kumba zvakangosunga zvakadii zvakadaro iwe reka ndikubvunze iwe unenge uri kutenderera iwewe chii chakaita kuti usumuka uri mutsvago chii chakaita kuti usumuka uri mutsvago saka pauka mutsvago yauya kumaoko kwako iwewe waiti anomupa bonde ndiani saka wakanga uri kumupa here uyo akatiza mubedroom ndakatombotaura nyaya tikatombotaura neukama zvaakatiza mubedroom wakatora matanho yapi nguva yese taedza kutaurirana pamusoro ichandaruna inini chimiro chiripo chaicho mudzimai wangu akataura sokutaura kwaaitaura iwo handisi kuda nezvani nezvako noti nyaya iyi tichitaura musi wa5 september yakaita kukoti kwamedistrict yakatongwa nyaya iyi irikutongwa kamwe amai vaida kunosika protection order kuti ndidzikwe pamba paimba yatikadi yatikavaka yatori negore papuwa mukana kuti amai vazvinzo vauri amai iwo pawapa mukana pawabvunza adzina yako kana vachakunda hazvina kukadzi nekuti iwo sei madzina yandira pamudaro uno wada wabvunza chikodzero chavo kurambira ndosaka munhu vari kubvunza kuti iwo kufamba sei uye zveipapa panyaya cheiripoka shumba munzwa nyaya cheripo uye akachodzwa kuti nyaya yakamboenda kusivu kwamajastika nditi aivokakahwana angotaura kuti kutoshama kuti mukadzi uya kuti anondida ari kubvunza mubvunzo kuti anondida here muno ende yeti takamboenda kunenge koti handiti but iwowo ndo zvavafanira kutomhanya uri pamberi nokuti uye azobudisa nyaya yekuti inini handikudi uchipanguti takangopiwa judgment yekunzi munogara muichi munogara wewe urikupona nei urikupona nei wabvunza uyo mubvunzo kuti urikupona nei apindura akakwesonona magoyo urikupona nei ndo munhu wemukadzi mozoti inini mukadzi eji yako ini ukatora ini ndakura kudarika iwe ndozva zvakwana kudarika iwe ukaenda uku unoda murume urikupona nei ukabva ikoko usikandauya kudai azoramba murume wacho murume wacho akuramba vauya kuzoyanganiswa here kana kuzoramba murume nokuti vatireire pachena yairamba pa 2 years iwewe watsanangura kuti auui kunetsa pamurume wako ndeyekuti une makore maviri aizvozvo ndo pari kutenderera nyaya uyati hausi kuita bonde naye iye azokubvunza kuti kundida here ukati kwete saka kunomainge kureva zikududzira kuti iwewe une mumwe munhu waudana naye parina pari zvinezvi atenda unopedzera naye kudari ndikude ndokuzvanodavada murume wako ka pamberi pamambo makope pawe pachangabire vako ndovaibatanidza inoku hakuna anoguma kuramba moyananidza isokutora tokuyananidza mambo otaura judgment yokubatanidza vana zvinova kunzi uenda vevako saka pana kufija street zvakanzi endai munogara zvakanaka zvaitika ndezvekuti iye aiuya achibva kumuzarabani aiuya achiita noise iye ndiye ane chitsotsi chokuti anotanga kucreata noise azodaro anopinda muvanhu akutanga kuti hei ndazodzwai but iye sababa pane kuti ange achigadzirisa nyaya zvaataura tanzi veukama hakuna kana waakaunganidza aingofona pafoni mainaijo akaipa zvokuti ini ndopandakaona kuti kuindogara sei nemurume anenge achingokuitisa izi kuti anga achigadzirisaamena kuti pane imba ndanzwe nyaya yemba iyi iri muakavaka meseri teera privilege tada kusakuna mama
Anditika ndiri kutsanangura ndiri kuti iwewe mabva mecha sitikwane nguva yakareba sei? September last year. Ndizvo 5 September madzina mecha city endai munogara zvakanaka. Kurapa mecha city vaiti endai munogara mese muchipanana zvinoda mumwe. Muri kurara naye here? Achimbarwasikana. Iwe chirika sautsigara mubhedha wako uyo akanditi ndakaremara akanditi yandikuda Alright. Iwe ndanzwa uyu achibvunza mutu unondida here? Iwewe chausiri kumudira uchi chakuti kwete murume uyo ane hurusini anotora mapenda angu emukadzi nesha ndokunyanyotyira upenyu hwake. Mira ndondauza tinoda kuziva wave muri kutenderera. Ndiri kuda kuziva kuti uyu ati uri kumudero hausi kutaurira kubva dai waimuda wairara naye for 2 years. Mirirai nyararai dai waimuda wairara naye saka iwewe pakupedza 2 years usingarare naye waiti ari kupona sei? Enda pamusoro chichifamba wasvika ndaro pamusoro nyaya iyi apa dzimai vangu tinokuda mubvunzo wangu hausi kupindura. Uri kupindura ndati pa 2 years iwe wakanda unokanditora kuti urare naye achikubikira achikuwachira zvese handiti? Waenda wamusvita pamusha wako worega kuti urare naye, wanga uri kurara nani iye achirara nani? pamusoro changani ina hapana wandikurara naye. nyaya iri kunetsa mudzimai wangu anototiza mubhedhu anotiza chimo mune chikwambo iro mubhedhu mako fanira kuziva kubva paari iye. asi iwewe kuti uyu asvike pakukupindura ndikutanga ndabvunza iwewe nokuti kusangana kwemurume nemukadzi it's biological. Wazinzwa? Inyama tsinga dzawinadzo ndodzinovhunduka dzinoda mukadzi, tsinga dzinoyi ndo dzinovhunduka dzinoda murume, zvinoshedzana. Pakutanga kuti akamisa mumwe apa ndiani? Wakanga waoneipa kuti mumise? Chii kufadza kuita sei? Kufadza kuita sei? Kunzwa kumuda nenzeve. Kumunzwa kumuda nei? Taura, handisi kuseka kai. Handisi kuseka. Taunodira mukadzi chiko. Taura. Saka zvawakamutora iwewe wamukwezva asvika pamba panogara iwewe pawaifanira kumupa bonde. Kuvabereki vako vakasvika vanokuziva. Saka wasvika kumba werega kumupa bonde waita anorarama sei? iye ndiye ari kuramba. Iwe pachako simba rakaenda unopinda mauri kuti unomuti iwe ndinokuda handiti? Saka uropi nepfungwa zvese netsinga zvakaroverera handiti? Chakazozvimisa chii? Chakazvimisa kuramba kwaakaita iye bonde. Kuramba kwaakaita iye bonde. Ndokuti nyaya iyi ndakatombotaurawo kuti saka pakazouya munhu kuti ayananisi kwakauya mai nyaya nesataura. Iwewe nyarara chii? Iwe murume uyu taurai muchii? Pana amai avo kuti vakati murume havachada vakatora kuti murume havachada ivo vanhu vavagere kumakwani chavarambira murume vagere kumakwani pamusoro iyi
ndingati panguva yese ndigere pamba patakavaka naiye ndakatenga stendi kune murume anonzi Musemburi mugore ra 2016. Ndiri mudhumeni, tese tiri madhumeni. Imba iyi takaivaka tese. Stendi yacho ndindakaifambira ndikaitsvaka. Then pakuvaka takapedzerana because runyararo tese tine salary yakangofanana. Asi imba iyi haisati yapera, takairufa 2 rooms one side. Haisati yatopera. Mugere pamba penyu. Pane movhura changamira vastovaendera mberi. Machala kanenge katatu muchiti akati ndakarema. Akati ndakarema. Mune urema muna uye papenyu. Kwete handina. Makamubvunze baba. Ndakamubvunza ndikati muri kurevei. Ndo mazuva yaiti kana wakuda kuti uchitaura naye muchibvisana anobva atiza. Makati mukurevei abva atichi. Anobva aseka sekuseka kwaanenge vari kuita padare pavanobva aseka mangwana achona anobva atobuda ndotonzwa nemusikana ndiri kubasa kuti munhu akatiza akabuda akaenda hanzi kuti ndakwenda amandimubvunze maningi ndakaremara chii. Alright, zvakanaka. Iwe Amira, iwe mukana mwana yakaremara ana kuremara saka uzive kuti pane abuse yemazwi, mental abuse. Wakadzidza kaiwe kuti uve mudhumeni newe wakadzidza wakaita, saka muri kureva kuti mumba umu menyu umu you are abusing each other. Ndipindure iwe. Taura straight ndazvinzwa pamusoro iyi. Nyaya yekuzi ndakati kuremara. Ndati term yandashandisa pandati abuse in general and brackets. Zvizhinji zvinowanikwa paabuse. Asi pakududzira chiitiko chinenge chiri mubracket rekuti chaabuse. Saka nditaurire, are you abusing this lady? Abuse. Vedari murume uyu asi kuabuse here mwana uyu. Ko iwe mwanasikana wakadzidzawo iwewe kodzero dzinonzi kushungurudzana mumba. Matano yenyu ndakanzwa mune maprograms yenu miti yamakavaka yemisasa. Kana maka muri pasi pemiti bemisasa, iwe watora sei makore 2 years wakanyarara. Ndoseka ndakaendesa kudare nokuti aiuya zvandambotaura kuti aitouya achitoita zvokutoya achitondirova adaro manjeka kuvanhu anenge akufamba achiti inini ndindiri wrong because abuse yakatotanga kare indaiva nemwana mudiki pampacho unenge uchitoti pamwe munhu achachinja. September ipapo ndo pandakazokwira kudare ndichiti munhu uyu tatova negore tisina kana bonde. Iye akazoya naloya hana chaakataura, loya ndiye akazomiririra. Then after that abva ikoko anenge achitoti inini kumutemo ndakatopiwa dzimwe 5 years dzekunge ndiri panapa ende handina kwandiri kuenda. Zvakanaka. Saka kuya kwamaita muno mudare rangu mambo pamusoro ibaba wangu. Pane nyaya ndakada kutaurawo takamirira vanhukadzi nevanhurume. Murume uyo pane pandoda kumudhifenda ndokuzodzoka kune mukadzi. Mukadzi akaramba bonde, murume akamumanikidza akaenda kunokutema anosungwa. Saka inini nyaya yangu chete kune mukadzi kuti aifanwa watongwa nevavatonga aifanwa kubuda muspeya maakaenda kuti vayana nitwadzokera mubhedhu nokuti murume haifanwa kuteera anosungwa. Ona iye anoziva mutema akaenda kwamadhendesi true. Saka inini ndiri kune mwanasikana wangu, iwewe ndiwe wakambosunga uchitiza kune murume wakoko uchiti bondere kubezera ndikurira vatonga mabva ukwamajasi ndiwaifanwa kudzokera murume wangu sori tabatanidzwa tadii wandiwaifanwa kudzokera we haikuteera uku because of law. Murume uyu aiva sezvandambotaura kuti munhu anga ari violent aiti ndinokuuraya inini ndaityirawo upenyu hwangu. Alright, okay. Chinzwa ili mwanasikana newe mwanakomana. Mune vana vangani? Mune 3.
une vana 3. Saka iwe wawanda kuseri kwemurawo wekuti ukutusimuka unogogodzera zonzi wandirepa. Tadzoka apa iwewe pasina kucha zvakawanda, imba yako uri kuida here? Chii chinoratidza kuti imba yako unoida? Ndaishandira muzarabha, ndakatoita transfer kuti ndigare nechimhuri yangu. All right, fine. Iwe uyu murume uyu ndiri kudzokereza kuti mubvunzo unomuda here? Ina handichakwanisi nokuda kwezvaakanditi akanyanya kundiabhisa zvakanyanya handidi kunyika nenyaya yekutora futi zvipfeko zvangu zvemukati. 2 years haisi nyore mama. Munhu pasi haana kana hama yaakatora ende aitofonera hama dzacho futi achitotaura kuti akaipa mai najo akazodai achingotsoropodza. Ndipo ndakaona kuti ruda hapasina wapo. Zvipfeko zvangu zvemukati unozviona mubhachi rake, unozviona pai iye anga kuto pasina kudanana. All right, fine. Iwe zvipfeko zvako zvipfeko zvemukadzi waisire mubhachi ari kutaura kuti waisa mubhachi chiteerera manje uchinzwa apa mungawandirane pamberi pangu mazvinzwa. Iwo nevabereki vari kupi? Vari muno vari kumasvingo. Kwewewe une vabereki vari kupi? Vari kuguruve. Wakaenda wakarora? Wakaenda wakarora? Wakabisa chii? Ndakabisa mari. Pandikarora ndakabisa 2,600. How much? 2,600. Kwete haina kusvika. Iwo akatora loni pepa riri 1,000. Pepa rako riri something haina kusvika 2,000. Yes, iwewe chenda unotaura ndoda vabereki vako vanga vanomira paupenyu, your next of kin anomira kuma-affairs yako muupenyu ndiri kumuda pano. Iwewe anomira kuma-affairs yako yemuupenyu muye naye pano. Then mouya kana makanyorerana pasi ndoda kuona pamakanyorerana. Anditi mazinzo chimwe chandine kuyeuchidzai ndanzvanzi pane vana 3 ndizvo vana ndini ndinoprotecta vanoonekwa muTraditional Leaders Act chapter 17 15 inotaura ichiti vana vanoprotectwa nemurava. Saka imimi vaviri kana mashinga kuti muva munosiyana, vana ava upenyu hwavo muri kuusiyirana uyezve vachararama sei. Chienda munoita homework tosangana musi wa 28.